Nemuchindo. Tikasana kuti Murume Mukadzi apana chakamira. Zviri kufamba sei? Nenyaya yekuti paenda iti nyaya chitanga gadziso zvino pane musungu pinda pane musungu zvinhu zvavo. Saka iwewe kuroti mukadzi auchatodawo. Inini ndakati ndinomuda but iye asingandidi. Anokuda sei makumbo ari kuti utore udye? Makumbo angojiwa pane musungu. Upi? Anozvakundiita ada kundirisa mujeri anoita kuda kuti pinza munyaya. Ndaitofunga kuti kuda kuuya kwaakaita kuno kwachata. Takataura paipai zvese tikasvika pakunzwisana zvese akazvinzwa tikagamuchira tikaurirana. Tikasvika pakuti mupe bonde zvese tukati iwe ndikuenda kuzomupa bonde wakadii kuenda kutaura kwatikaita. Paya handifunga kuti kune zvakawanda zvikataura. But iwe chii chakazoutasa takakuti indotora mukadzi chakauta saka indotora mukadzi. Chikantasa unotora mukadzi ndikakudzai pai kuti mukadzi kwaari kumusha kuna kwarohwa mai vake. But takatienda unotora. Kumba kwavo vakutoti ina handina chandikuziva. Iye aita nyaya dzake namai vake. Kusaziva kwatezvara saka tindotora mukadzi ndozvatakataura. Tikatienda kwaambweko ndozvandakataura. Wakatadza sei kutera kutora mukadzi? Paambwe ndakaramba changamire ndikati handizvifudi. Saka toita sei? Nini? Tudze ndiwe muridzi. Enda unovaudza kuti ndarambiwa. Asi enda unogara pamba ipapo. Enda unogara pamba ipapo. Kana uku kwava wakuda murume usaitire ipapo. Unogara kuti? Unotsvaga kana kuenda kwanyava kuyo o service kodzoka akupamba because ashandi. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Mama takati munogara nededhi takati munogara zvakanaka namama muende munopinda mumba bonde riri kufa here? Kuna chifara. Inda rikatinzwa kuna amai. Chiina iwe? Kumba havana kuzokutera. Iwe ukazoenda kumba kwacho wega. Yei kwaituko. Ndikasvika pamandire kwanga ndaenda kunobaziwa nenyaya yekuti mwana akasikati zvakanaka. Ndikasvika chinziwe adzimai wavo vaita sevabuda vanofa vaenda varokedza zvinhu zvavo. Ava vakavatera ini kwanga ndaenda kushandirwa saka ndikanaso kuti ava vatodza adzimai kuti budai muende nokuti munozoenda kudani. Saka ava kugara kumba kwavo kuyeko kwanga vachigara navadzimai vavo ndokwavari. Ini ndiri pamba nevana vangu vari kumba kwavo kuyeko vari kugara vega. Saka uri kuona seupenyu hwako nomuchinda? Nemuchindo. Tikasana kuti Murume Mukadzi apana chakamira. Unosei. Dedhi zviri kufamba sei? Nenyaya yekuti paenda iti nyaya chitanga gadziso zvino pane musungu pinda pane musungu zvinhu zvavo. Saka iwewe kuroti mukadzi auchatodawo. Inini? Ndakati ndinomuda but iye asingandidi. Anokuda sei makumbo ari kuti utore udye? Makumbo angojiwa pane musungu. Upi? Anozvakundiita ada kundirisa mujeri anoita kuda kuti pinza munyaya. Ndaitofunga kuti kuda kuuya kwaakaita kuno kwachata. Takataura paipai zvese tikasvika pakunzwisana zvese akazvinzwa tikagamuchira tikaurirana. Tikasvika pakuti mupe bonde zvese tukati iwe ndikuenda kuzomupa bonde wakadii kuenda kutaura kwatikaita. Paya handifunga kuti kune zvakawanda zvikataura. But iwe chii chakazoutasa takakuti indotora mukadzi chakauta saka indotora mukadzi. Chikantasa unotora mukadzi ndikakudzai pai kuti mukadzi kwaari kumusha kuna kwarohwa mai vake. But takatienda unotora. Kumba kwavo vakutoti ina handina chandikuziva. Iye aita nyaya dzake namai vake. Kusaziva kwatezvara saka tindotora mukadzi ndozvatakataura. Tikatienda kwaambweko ndozvandakataura. Wakatadza sei kutera kutora mukadzi? Paambwe ndakaramba changamire ndikati handizvifudi. Saka toita sei? Nini? Tudze ndiwe muridzi. Pamba pane imba ngani? Ini ndine makicheni yangu 2 mahombe nebedroom 2 rooms. Nikamukadika mbakanorora makomana. Ukasununga akogara pamba ipo wakasunungwa. Ukasununga zvokuti asi rega pano nyaya 1 inozoitika.
uye ari kutaura hake uku kuda hachakuda kana nini kutoziziva kuti haachadi kunonoka kuramba asi hachakuda saka musunungure mabi yako musunungure taona kuti hauchamuda vabereki vakwaru okay right alright chienda unovaudza kuti ndarambiwa asi enda unogara pamba ipapo enda unogara pamba ipapo kana uku kwava wakuda murume usaitirei ipapo unomogara kuti unotsvagawo kana kuenda kwanyava kuyo service kodzoka akupamba because hazvishandi taura handikuziva apa zvabuda pachina kuti chiwa handichada mudzimai takunogara tichiita zvokuita sei nekuti pamba tine zvinhu zviripo zvandaifungidzira mukomana iwewe kubva pokutanga uchitaura wakataura zvakanaka pakati pacho wataura bwazodzonga nyaya yako unozvatakakubvunza ndobva tasvika pakuona kuti no zvese tiri kutaura zvedasa asizvi nhasi pobva ndakubvunza mubvunzo wandakubvunza kuti wakateera mukadzi ukati kwaamai vake ndikakuti enda nhasi ndobva ndakutiburitsa shereni hauna kumbondandama kuburitsa chishereni zvichireva kuti pamba pano zvikwanisiro zvamukashanda mese handiti ndozvawakutaura pano chii pamba ndokubvunza iwe pamba pane mombe pane masofa kicheni unit wardrobe mubhedha pane mota ngoro negejo mota inofamba here aiwa pindura bvunzo right mune vana vangani nomukadzi vakura zvakadii vana 3 va over 18 vakomana here vasikana here 3 va over 18 pane munda here asi urugara kupi aiwa kwaurugara izvino hausi kugara ipapo nomukadzi mumwe wako munda wakakura sei 5-6 hectares right ane vana vangani right iyo wako wachamumwe ane vana vangani naika sinzi chinyowani chinonaka kudarika chidhara hazvidambidzwe nokuti zvawada nyaya iripo ndeyekuti wangotaura muchaenda kupesana vari panze nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvamukasenza mese pane mombe ngani 2 iwoda kumupa ngani handei motikari handisi kusheya ndino zvandoda kuzviitira zvandoda kuti munyatsonzwisisa kana chitaura nyaya yokusheya kuvanhu varambana nomurambaniro uyu kuti zvinofamba sei ndozvanoda kuti vanhu vafunde mota ndeyako ndiyo kuda sababa right chimwe chifuti chiripo mune mubhedha wardrobe masofa nekisheni divide gejo nengoro pane mushini wedoi pane injini yekudiridzira mvura 2 dziripo mota rudzi Toyota tutan inofamba ikafa chi inenge ikaita dambudziko remainjekta dzakauya mainjekta handisonatsoziva ifamba nevakomana right iwewo chauri kuda chii pamba ipa pano zvese kuti yangu ndoita toya kapinda bedroom ndodawo kana pakati pemasofa iri mudhuraidi ndofana kuwana chandowana ipapo toya kumombe ndoda imwe chete imwe ngaatoro zvake mainjini 2 anotora 1 ndotora 1 mushini wedu ngaatore masola 2 1 ngaatore 1 ndosaona right uri kunzwa zvari kutaura muchazoenda kuita handover kuna ana musoko ndikutaura kuna uyo gora uri kokutanga uko ndouchaenda kuita handover saka panotrikiri apa handisi kusheya asi ndiri kubvunza kuna murume achipindura uzvinzwa saka ini ndakupindurira uyu sinzi ndiye arambiwa zvanotaura ndochita notiitika hazvichinjwi munda wati pana mahectars mangani 65 iwewe unonotora 3 hectares right
painjini dzataurwa dziya injini unomupa 1 wazvinzwa pamasola hauna yaunomupa teerera ndiri kutaura pazvinhu zvomubhedhuru zvese zvaataura hauna chaunomupa zvinzwa mombe dzaataura 2 hapana yaunomupa ende ndichakuudza kuti mombe dzacho dzichasenza basa rei motikari mupe wazvinzwa imba dzauri kugara ndedzako novana vako wazvinzwa motikari ngaaite zvaanoda nayo mombe usatengese wazvinzwa une vana vanoda kudya vanoda kurimirwa kana waita problem unotengesa wobatsirikana nevana muchironga musha zvinzwa mbeva dzekunze kana kuti zvinoitika rega nditaure ndichiti zvandikutaura zviri panapa zvandikukudzana zviri panapa ukanakidzwa navanhu vokunze vachauya futi vachikuparadzira musha kuti uyawa nemadzingiro anokuita but inini ndasida kuti ubve noda kuti netime yauri kutaura nezvazviri uku hakubikiwe sadza kunoda murume but ndiri kuti ndakutaura wanzwa ndati kana zvakuvava unogona kuenda kana kwanyavo sekodzoka pamba chikonzero vana ndovatakiitira upenyu hwako unoita suicide ukasvika pakufa zvandatosheya izvo zvichienda imushewa henyu panze asi ndine zvikonzero zvandazviitira iwe vana 4 isinote joko ende vana 4 zvandataura kuti ungatore mombe daukuudza ukasanzwisa uchiti mambo vari wrong uyu ndinomuti nhasi so aende kumaintenance chikonzero you are total 100% wrong last time patakakubvunza nyaya waitaura zvakanaka uchitongora iti tikabva tanyatsoona pane chikonzero kuti uyu akagara ari mumba asi chimunhu achiri mundoyo akarambiwa kudhara haachadiwa but kana uchita zvakanaka ende kuita zvatataura ende vanosheya vari panze kwete munhu madhabatiri autora kuti ndakatora ndogona kusvika ndichivapa asi ndatine zvimwe mota 2 akatengesa mota dzokupikapu nenowazvisaka jamari yega ana kanondipa sendi right wataura zvakanaka norudo chero rwamwari right for the meantime motikari iyoyo haina kwaichaenda inongogara pamba papi ipapo asi ngaaigadzire isenzere muripi iyoyo isenze iye achiishandisa ichigara pamba papi papi maki uchipiwa iwewe endai panze rega ndikudzi gara ndivana kudzidzisa bvisa Zambia kana dai uri pamba kuti zvinyatso kumudzimba pamwe pacho usapfekawo zvirefu pfeka zvokuti unopfeka zvimushoti afunge kudzoka kuti mambo ndakuda mukadzi bozi ndoda kuti ugare naye indotoda kuti ugare naye handidi kuti andiwanza kuda kurambanisa vanhu but ita zvokuti kana ukatotiwo aone nyika yacho chiendai next. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.